Welcome once again. Tinokutambirai zvekare mune chino chikamu chatinoti isusu zvinoyera, zvinoshamisa, zvinotyisa, zvinoda kufumurwa. Siyalamukela njalo kuleli hlandla lapho esithi thina okuzilayo, okwethusayo lokufuna ke ukwenjulwa, apo tinobata nyaya dzinowanikwa dzichiitika chi dzichiitika ka muupenyu muno. Ndine mhuri, baba naamai. Makadiko, baba? Ndiri pangu. Makasimba here, tete Tilda? Aiwa, tiri right. Vachinzi baba vanikwa? Vachinzi baba Martin. O, baba waMartin. Eh. Allright, okay. Amai, muri sei? Ndimai Martin here? Eya. Handiti ka? Kuri seiko kwabviwa? Aya, kwabviwa kunofarwa zvako. Handiti ka? Chokwadi. Right, ndokumbira muzotaurisa baba. Makasvika henyu ipapapa. Right, okay, right. Pane chino chirongwa, kana munhu akubataika pane zviri kunetsa, its either zvinoyera, zvinoshamisa, zvinotyisa. Patakaona meseji yenyu, baba, muchitaura imimi kuti ndaitawo dambudziko rekuti ndaroora kanosvika iko ka10, mukadzi wandinaye ndewechi11, kwete kuti vese muri kugara navo, vese vanenge vachiuya vachienda. Ya, zveshuwa, vanouya vachienda wese, asi wandinaye pari zvino zvimumwe chete. Apa mugere nemunhu wani? Nemunhu mumwe chete. Allright. Mune makore mangani ekuberekwa, baba? Ndine 35 years. 35? Eh. Allright. Ndiri kuda kupaiwo mukana mokuti mutirondedzerewo zizere, tinyatsonzwisisa kuti chii chiri kumboitika. Kuuya muri kusangana nemadzimai aya kupi, ende zviri kuitika zvacho zvinhu zviri normal here? Handiti ka? Ndo zvatinoda kuti tinge tichasei tichinzwisisa. Uyezve nokuti munenge makaroora, kutanga kuroora mune makore mangani? Chiregai titange nekunzwa upenyu hwenyu, nhoroondo kubva kumhuri yenyu. Makaberekwa ri mune makore mangani, uyezve muri munhu anenge akakura sei, uye achigara nemhuri yakamira sei? Ah, totenda. Inini mukubereka kwandakaita, ndakakura ndina amai chete. Baba vangu vakashaya ndine makore 3. Saka dzinza rangu ndanga ndisingarizivi, saka ndakakura ndakakurira kumusha kwaamai. Saka ndakurira kumusha kwaamai, mai vakazondisiyawo zvekare, watisiyawo zvakare, ndakabva ndasara Kana ndiri mumwe muchiti chete. dzinza renyu mamusingarizivi, baba vakashaya, handiti? Hongu. Okay, saka baba vashayika, hamuna kuziva kuti hama dzavo ndedzipi? Handina kuziva kuti hama dziri kupi, nekuda kuti ndanga ndichiri mudiki. Ndakazokurira kumusha kwaamai. Allright, okay. Ande. Saka zvadaro, inini ndakangorarama ndiri kumusha ndina mubereki wangu, amai ivavo. Amai vazotisiya, ndakangoraramawo ndine amai vangu. Vangu vane vana vavowo kare. Vamwe vana. Vamwe vanawo Vasiri zvavo. vababa wenyu? Wasiri wababa vangu. Saka ndiwo ndakazenge ndakurarama nawo. Ndichirarama nawo, wapindawo muHarare umo, wakutanga kuzvishandirawo. Ndakangosarawo ndiri kumusha. Vandazobva kumusha, vandatiwo ndiwe kuHarare, I think yanga uri gore ra 2007. Okay, amai vashaya, makarerwa nanasekuru? Aa. Eh. Ndakatosara ndiri ndoga pamba. Muri mega? Eh. Mune makore mangani? Ndanga ndane 16 years. Papasinawo mwana? Iwo wandiri kutaura wangu aripo ndiwo. O, vana Ehe, vana wana vaamai. Vana vaamai. Vavari vakuru kwamuri? Ehe, ndiwo anga waripo, asi nekuda kwokuti semunhu ndandakangoberekwawo ndiri one, nekuti baba vangu pawakanga wakaroora amai vangu ka, ndakabva ndangoberekwa inini ndiri one. Baba bva watisiya. Vavashaya. Ehe. Alright. Saka mukugara kwatakaita kwese ikoko, tichiti tiri kurarama takadaro, mukuru wachona anga aripo, mukoma wangu, akabva atisiya zvakare. Fukasara hanzvadzi. Saka ndakazongorarama ndiri mumwe, handinazombobvira ndakaenda kana kuchikoro chacho. Ndakazongoraramawo ndiri munhu wekuti una ndakuda kutsvagawo zvekuti ndiwanike chekuti ndirarame. Vawazonditora ndichiuyawo kunoku kuHarare. Akakutora ende? Ndiwo mukoma wekuzotisiya. Bva ndatangawo kuchigara nawo, ndichiita sei, ndichibata batawo ndiri pamwe chete nawo. Saka zvadero ndakazowanawo basa. Tansati yange iri 2007 iyoyo, bva basa kwandakawana. Ndaenda ikoko, ndokwandakasangana nemudzimai kunonzi kuDarwingdale. Ndopamama ne 19? Ndanda, aiwa. Nandani 18 manje. 18 years. Ehe. Saka ndopandakasangana nemudzimai wandakasangana naye wekutanga. Tagarisana, tagara, tagara. Saka mukugara kwatakaita ikokoko, ndopakata Mudzimai makasangana naye se makangosanganawo, bva mangopfimbo sezvinongoita vakomana vese? Ehe, ipapo ndo zvakatanga kunge zvichiitika ipapo. Ha, ndakatotaurawo sekutaura kwaita kunoitawo vamwe. Vangokanda shoko. Ehe, saka ndokuwirirana. Tagarisana, akazinga akazondiudza kunditi, "A, iwewe unomboziva here zvaunenge uchiita kumanheru?" Saka akanditi ndamubvunza nditi, "Zvendinoita kumanheru zvacho zvinenge zvakamboita sei?" Zvikanzi, "A, hameno, kungorwisana rwisana kwaunenge uchiita, unenge uchiita kungokurwisa vanhu, asi unozopedzera wabata nani? Neni inini." Saka paakandidaro, inini ndakamboti, "A, munhu ari kuita sei? Ari kundinyepera." Ndadaro, ndarara rimwe zuva, zuva iroro akazoita kundizunza. Apa ndairwisana nemunhu zveshuwa. Akandizunza, ndatomubata futi chi ndamubata manje bendekete. Pandakamubata bendekete, ndakatotanga kutoseka ndichitoti, "Ah, pane munhu wandanga ndichirwisana naye, hausiri wandanga ndichiita sei, wandanga ndichida kubata." Ndo mashoko andakatanga kumuudza pakutanga. Tagara, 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 iye akazongoerekana andiudza kuti, "A, shamwari, indamboenda kumusha kunoita sei, kunoona vabereki." Ipapo hangu ndanga ndisati ndatomboenda kana kumusha kwavo kana kukuziva, ndanga Wanga ndisingatombokuziva. Usina kuendesa kana tsvakirai? Ipapo ndanga ndisati ndamboendesa kana tsvakirai kuno. Saka paakanoenda kumusha, makore aya foni dzanga sadzapo dzekuwanda, dzekuti unokwanisa kubatana nemunhu paunonge uchida. Munhu ndokuenda, ndokuendera futi. Ndobva ndatoudza hama dzangu dzanga dzandiri kutaura, mai vimbai vandiri kutaura, hanzvadzi yangu yanga yasara. Ndikati, "A, ndizvo zvaitika pamudzimai wandandatora uya uya." Akazongoenda asi haana kuzodzoka. Zvadaro, ndakabva ndatanga kuchifambidzana nemumwe. Mukufambidzana kwandakazoita nemumwe manje, Makasangana naye sei? Ndakasangana naye ikokoko. Uku masanganiro andakazoita naye ega, ndakatanga ndaita kunge ndakatanga kuita kurota. Ndakarota ndichitoita sei, ah, sorry, ndakaitoitawo kuona, handitika? Bva ndazorota. Ndarota ndikati, "Ah, uyu munhu wandakaona paye paye ndamurota, asi marotero andaita, ndarota ndichifambidzana naye." Pakanenge pakapera 2 days, papera 2 days, bva ndanosangana nemunhu uya. Pandakangomuona, ndakangonotaura naye, haana kana kupikisa kana kuramba. Bva tatotanga kutofambidzana. Hatina kumbotora kana kuti 2 weeks, tanga takutogara tese. Takugara tese paya. Saka tagara tese futi tese, akauya futi nesame message yakauya pakutanga pandakaudzwa nemudzimai wekutanga kuti, "Ah, iwewe zvauri kuita ka, handisi Kuti mukurara kuzvinzwisisa." muchirwa. Ndio iye manje uyo aindiudza ainditi hanzi ndiri kuvhumuka. Ndikati Ndikati, "Inini ndo zvandiri kuita?" Zvikanzi, "Ndo zvauri kuita." Ndikati, "Awo, alright." Ndo pakatanga kuchiuya mavisions manje ewanhu manje, wekuti ndanchiita kuti mukurota kwandaita kuya kuya, paa paine face yandaiona pekutanga. Ndaiti ndikaona face iyaya, ndiyo yaita seiri ari kuuya pakati pedu kana takarara paya paya, ouya pakati pedu. Nemukadzi? E, ndakarara nemudzimai ka. E. Saka aiuya pakati pedu paface iyaya manje. Saka aiita zvekurwisa inini, anga asingarwise kana kuti uku inini manje pakuzo Oh, saka imi ndiye munhu wamairara muchirwa naye? Ndiye wandairara nchirwa naye. E, zvimwe zvinhu zvakuitika ipapo ndezvekuti anga atove munhu wekutoti taifanira kunge tichitosangana pachi Pabonde. E, Face pabonde. yacho maiiziva here? Face handina kubvira ndakaiziva, nanhasi handisati ndakutomboiziva. Asi ari munhu wechikadzi? Ari munhu wechikadzi. Ari Zvoti muchirangarira izvezvi, mogona kuiona vision yeface yacho kuti munhu akaita sei? Ya, vision yemunhu iyeye irimo mumaziso, asi kuti nditi ndakambosangana naye, handina kumbobvira ndakaonana nemunhu iyeye. Anenge ari munhu mutsvuku here? Atori munhu mutsvuku, anotoita nge mwana mudiki pachiso chake kana achiuya, kuita nge mwana mudiki diki chaizvo, zvekutoti ha, tikada kuverenga kumakore ka, tinoita kutoverenga zvekuti uchitarisa mazera acho. Kuti munhu wacho anenge achikumbonyikidza anogona anga atori kuma 15 to 16 years. Ndichiona kuma kufesi kwake ka. Kwete munhu Mukukura. mukuru. Aiwa, kwete kuti munhu mukuru kura. Mwana Ah, mudiki. Mwana mudiki diki. Ari musikana? Ari musikana. Mutsvuku, mutema? Mutsvuku. Yo. Achitouya. Akanaka, akashata? Ayo, kunaka anenge akanaka, usanike wanouya kuri kuhope wanenge wakanaka. Akanaka still? Anenge ari munhu musvinu chaizvo. Asikana, usadara pane mudzimai mutema. Alright. Panumber 3, wenumber 3 akanditi inini ndatorana naye nekuti uyu wekutanga uyu, marambirano atakangoita ka, ah, zvinhu zvachona zvakuita zvichibuda hazvo, asi Makamamona sei? Makamasangana naye? Ndandasangana naye zvekuti ndo wandakatanga kuita wekurota uya uya. Kuti ndakamuona, handitika? Ndamuona, bva ndazomurota. Vamazosangana Ndamurota, after 2 days. bva ndazosangana naye after 2 days. Then ndasangana naye, ndokungotaura shoko rimwe chete nekutowirirana. Haana kuramba? Haana kuramba. Asina kuramba kudaro, ndokutotanga kutofambidzana. Hatina kumbopedza 2 weeks tanda kutogara tese. Eish. Asi hatina kumbopedza kana 2 months, pamba totanga futi muromo. Hanzi? Iwe wekutaura kuti hanzi iwewe pane zvauri kuita kumanheru. Ukurara uchirwa? Nokurara uchirwa. Yo. Alright. Saka zvinhu zvekutoti nanhasi zvichiri kunditambudza kuti ndizive kuti ndichiwerenga kusvika kuvanhu vacho wese ka. Alright, hande panumber 4. Alright, panumber 4. Makasangana naye kupi? Wepanumber 4 ndakazosangana naye kwainzi kunonzi kuHatcliffe, kumaplots ekusaidi kunonzi kuConsortium, taakunonengerekenza. Ndokwandakanosangana nemumwe. Ndasangana nemumwe, saka ndakanotorana naye, bva taenda kumusha. Wakamurota futi? Uyo manje, uyo ndewekutoti akanga angoshanya. Saka kushanya kwaakaita, handina kuita wekurota iyeye. Anga akangoshanya. Saka kushanya kwaakaita, ndakangoti ndichingomuona, bva ndataura naye sekuti anga ashanyirawo hama dzake dzanga dziri ikoko kwandaigara ikoko. Bva ndataura naye, ndataura naye, bva tanobuda kuenda kupi? Kumusha. Tese tichiti tigai timbonogara tiri pamwe chete kupi? Kumusha ikoko, nekuda kuti zvinhu zvangu Aiwa, wataura naye, makabva mawirirana? Nezuva Saka one. wataura kuti haurambwe here? Kurambwa kwacho kwandiri kuti inini kuti nditi Aiwa, kurambwa. ndiri kureva pauri kutanga kutaura nemunhu, amboti, "Ha, imi imbosiyana inini." Munhu haa, kana matauriro anenge achitoita panguva yacho iyo, haumboratidzi kuti munhu uyu ane dzimwe pfungwa dzekutoti achatoratidza kuti achasiyana neni. Ndezvekutoti ndaitotaura nemunhu nguva iyoyo, totowirirana nguva ipi? Iyo. Iyoyo. Nekuti kana kuri kutonzi kutoenda kumba, totoenda kumba. Ipapo ipapo? Ipapo ipapo. Yowe. Alright. Asi ndanga ndisingazolaste manje nemunhu iyeye kuti ndinogara naye kwenguva yakareba tiri pamwe chete. Uyu wekumusha uyu, kuzosiyana kwandakaita naye, wandakaenda naye kumusha, inyaya yekuti ndakangonzi Anga anambani? Iyi number 4. Alright. Ndangangonzi namukoma wangu wekuzoshaya wacho, wangangonditi, "Ah, ona maiguru ako kunoko, ngavauye vaite sei, wakazvitakura." Saka munin'ina mainini ngawamboya wambopepa ani? Maiguru. Maiguru. Ini bva ndasara ndiri kumusha. Pandakazobva kumusha, ndichisvika uku, ndakatongosvikawo ndakutoudzwa namaiguru kusvikanzi mainini wakangonditiza panapa. Ah. Chikonzero chiri kuiti hanzi kwai nhengerekene murume wangu ndikumuona ari kusvika kunoku kumanheru. Ah, iwewe? Inini apa ndiri Iwe uri kumusha. kumusha? Apa uri kumusvikira manheru? Apa ndiri kuto hanzi ndiri kuoneka ndiriko apa, waitogara kuWaterfalls, inini ndiri kumusha. Ndikati inini, "Ah, imimi mukutaura murume uyu, saka akaenda sei asina kundiudza kuti ndizvo zviripo?" Hanzi uri kuuya uchiite? Iye angangoti hanzi maiguru hawana, ndakavabvunza but hawana kunyatso kundirondedzera manje kuti waiti ndiri kuuya ndichiitei Yowe. ini ndiri kumusha. Saka number 5, handiti apa number 5? Eh, tapa number 5. Panumber 5 zvinhu zvakangoitikawo ndezvekuti munhu wekungoti pandakangoti ndichirota, ndichirota zvakare, iye ndakaita kusangana naye, bva ndanorota zvakare, ndarota zvakare. Wakasangana naye kupi? Ndakasangana naye kunonzi kunhengerekeno kwanguri kuMarirangwe. Wangoenda nebasa? Ku28, kunonzi ku28 Norton, kuMarirangwe. E, ndandaenda nebasa. Ndandangoendawo ndichiti ndandatoshedzwawo neumwe munhu vandanosangana naye kupi ikokoko. Ndanosangana naye ikoko, munhu iyeye ndakanoti ndichitaura naye, ndichitanga kuti tangowirirana, vandatoti a ndiperekedze, vandatotanga kutofamba. Tiri pakati pakufamba paya, handitomboziva kuti chii chakaitika. Apa musi wawatanga kumuona? E. Ah, musi wandatanga kumuona iwowo. Pamakuperekedza. Pangu akuruperekedzana, ndichiti unoona kumba, tichitofamba. Ndokunosvika kumba, vandati ha pasina pauchita sei. Kwauchaenda. Kwauchadzokera Ah, tagara paya paya kumba, takatogara, kanditi ha saka mangwana ndakuenda kumba kunotora chi hembe. Ndikati ha, hembe usanotora, tapedza Koinda iwe? Aiwa. Wambotsika munhu kwako? Nyaya kumba, aiwa, kumba kwavo manje zvanga zvakiitika ndezvekuti munhu andatora ka, saka kumba kwake kumba kwavo kune vabereki. Saka zvinhu zvandanda kutoona kutoti Aiwa, akatomborara asipo. Saka zvaitonetsa kuti azodzokera kunotora zvinhu zvake kumba ikokoko. Zvinenge zvakuda kutiwo taitawo something, munhu oita sei? O, waendesa tsvakira ikono mari Hazvina kuitika futi sekudaro. Ah, ndiri pakati pekuti ndiri kutaura nemunhu, kune munhu akauya ipapo manje. Pakaita kuuya munhu manje, akauya kwandiri munhu iyeyeyo. Masikati here, live? Iye ayo atori munhuwo zvake weikoko kwanga, nekuti asi ndanga ndisingazivi hangu kuti paukama hwavo hwanga hwakamira sei. Ipapo akangosvika nekundiudza mashoko ekuti, "Ha, iwewe, munhu wauri kugara naye uyu ka, akatonditiza kumba." Ah. Kutizai kumba munhu aiti musikana asati Anga ari atombowanikwa. Mukadzi wemunhu? Ndomatauri, ndomaitikira zvakaita. Yoweka. Alright. Inini saka nekudaro ipapo ndini ndakazoita kuti aite sei, aendi. Ndikati, "Iwewe handikwanisi kuita sei, kugara newe, nekudawo kuti tarisa kuti handingakutori une murume Une wako." murume? Akabvuma here kuti anga nemurume? Ah, akazozvibvuma kuti anga aine murume. Saka anga akuda sei? Ndo zvandiri kutaura, nekuti kubva ipapo pazvakaitika ipapo ka, ndakabva ndaenda kuMabvuku Tafara zvakare kumukadzi wechi6. Mukadzi wechi6 ndichinomuona, anga iye anga atori ndakamurota nekuti yanga iri shamwari yasisi wangu. Paakauya kumba kwasisi wangu, bva ndataura naye zvakare. Ndobva tanowirirana, tawirirana. Saka iye ndiye anga kunditi, "Iwewe, mukufambidzana kwatiri kuita, iwe ndiwe uchapota uchiuya kumba." Ehe, saka ndakaita sei, ndakanoenda, ienda, ndichienda, ndichienda, ndichienda. Saka ndakazoudzwa hangu nevamwe kuti, "Ah, iwe, munhu wakufambidzana naye handinoziva kuti ane chi ane murume here?" Ndikazvibvuma, ndikati hongu. Ndadaro paipai ndikati, "Inini, ah, nzvimbo ine ndakuita sei, ndakutobvawo." Anga nemurume? E, anga aine murume, ndaitomuziva murume wacho. Yo, ko waizviitire? Ndozvandiri kutaura kuti mukurota manje handizozivi kuti mafambiro acho azvaita zviri kufamba sei. Saka vavasingakwanisi kukuramba? Wanga vasingakwanisi kundiramba. Alright, handei panumber 7. Panumber 7 anga ari wemunhu futi. Ah. Sure. Makasangana sei? Tanga tiri ikokoko, tanga kune kwatainowaka. Saka ndakangonokumbira pekugeza tapedza. Kana muri mabuilders munongotoka, unongokumbirawo pekungogezawo kuti uone kufamba. Saka taipota tichienda chinogeza geza papi? Pamba pacho. Pamba pacho ai, ndainogezera ipapo nekuti ndo pamba pane bathroom room nekugezera. Ndobva ndatotaura naye. Apa murume wacho ndaimuziva futi. Ah. Bva ndataura futi same same, munhu ndobva andibvuma. Saka ndakashaya kuziva Kosei kuti waitaura nevakadzi vevanhu? Nyaya iyi yandiri kutaura kuti pakurota pa mhenoti Unenge pakuzosvika wamurota. Pakurota pa ndikangorota chete, ndanga ndisingazomboshayiwe simba rokuti nditaure nemunhu. Ende ukataura naye Ende hakuramba. ndikataura naye anga asingarambi. Saka makazorambana sei? Inini ndakazoita zvekutobva manje ikoko ndega. Ndabva ikoko, wakazenge wakutondifonera achindibvunza kuti uri kupi. Alright. Saka ini handazokwanisa kuvaudza manje kuti ndiri kupi, nekuda kuti ndaa ndakutya mhosva idzodzidzi kuti zvinogona Murume. kuzondipinzisa busy. Right, number 8. Panumber 8 ndanga ndabva uko, ndauya futi kuningirene kuWaterfalls kunoku, we pane pandanga taenda kunovaka futi, taenda kunovaka ipapo. Mabhiridha. Taenda kunovaka ipapo. Saka anga ari munhu aitibikirawo chikafu nekuningireni. Saka pakutipa chikafu ndipo patakataurirana, tikanowirirana futi, asi aigara kuEast View. Saka paakaenda kuEastview ndokwandakazonomutevera, bva kugara naye. Asi mukuzoita maitikira zvakaita mukugara kwandakaita naye, munhu akazobudawo manje. Ndo zvinhu zvakaita se zvakandikonzeresa. Murambe. Ehe, panumber 8. Number 9. Number 9, zvinhu zvacho zvakagoma. Panumber 9 zvimwe zvacho ndakuita ndichiita kakukanganwa manje, noda kuti zvimwe zvachona, ah. Alright, okay. Ande panumber 10. Ya, wekupedzisira uyo manje uyu, ndakati pandakanonhingiridza ndiri ku nandaenda kunonzi kuchiko apa, wekunhengerekeno, ndeweku kuChinhoyi. WekuChinhoyi uyu takanoti tichiti ndasangana naye. Ndasangana naye zvakare, ndakangoti pandakamuona ndakati inini, ah, ipapo uyu munhu uyu kusangana kwandakaita naye kwangu kuri kusangana kwokuti ndanga ndatomufarirawo zvangu. Ndamufarira, asi handina kumuudza ipapo futi. Bva wazomurota. Bva ndamurota zvakare. Bva wazotaura naye. Bva ndataura naye. Bva magara mese. Bva tatanga kugara tese. Akazoenda sei? Tagara tese. Pakuenda kwaakaita, akazoita kutorwa nanasisi wake nokuda kwekuti akanga azvitakura. Saka mukuzvitakura kwakaitika ndekwokuti iye ndiye akanditi azvitakura achiudza inini, asi anga akazvitakura kare. Ehe, saka akazoita problem yekuti ipapo manje pakuzvitakura kwaakaita, inini ndakazoita zvekurota futi, ndikatomuudza ndikati, "Iwewe, handiri kuona zvinhu zvawaita izvi kaizvi, wazondibvumira kuti wakatakura pamuri pasiri pangu." Pangu. Nhasi handitika? Eh. Ah, alright, ameno kuti uchazoitawo sei. Pandakamuti uchazoitawo sei, apa haana kupedza 3 days. Akabva enda. Akabva, aiwa, akabva apona. Ah. Wana wacho wese wese waripo tu, wakabva wabuda nemakumbo wese. Anga ari matwins? Anga ari matwins, eh. Kubva vaita sei? Wakabuda nemakumbo, bva watotisiya. Ah. Saka ndokuenda kwaakazoita. Right, naimi baba munini, vese vakadzi ava hapana akaita nhumbu? Pawakadzi Kusvika apa kubva panumber 1 kusvika panumber 10. Aiwa, wakaita nhumbu waripo, wakaenda nadzo. Vangani? Nekuti pane two. Pa10? Pane two. Pa2 ipapo ndo pane wana wandiri kutaura nhasi kuti ana Martin wandiri kutaura, ndo first born iyoyo. O, ndo vana venyu ava. Ndo vana vangu Ko inini. Vamwe vacho kana vakaenda zvokuti hamuna kuzotaudzana, moziva sei kuti akaenda nenhumbu? Imwe nyaya yandakazotoita kutoti ndizozive kuti kune mumwe mwana wandisati ndaona izvezvi, ndakatoita kutotsvagwa panhingirikene paFacebook, vachiti hanzi taitsvaga zita renyu. Saka wakazobata munhu, ini ndandisiri paFacebook. Wakazoonawo imwe hama yangu, ndo yawakazofonera, bva wazondifonera vachiti kune mwana ariko kunoku. Saka ari kufanira kuti azive wani baba. Baba vake. Ehe. Right, nhasi muno mustudio tina wife number 11. Amai, makadi? Svebera henyu panhingikini apa. Tete Tilda. Right, imimiwo makasanganawo nababa ava seiko? Inini ndakasangana nawo ndaigara kunonzi kwaSpring, kufamu. Saka vanga vauya kunoona mukoma vavo. Saka vauya kunoona mukoma vavo, pane mwana wemukoma wavo wandaiwirirana naye, ari mukomana wandaienda kuchechi kumwe chete naye. Saka ndibva nditi, "Ah, bamunini wangu arichi vari kukuda." Ini ndibva ndaramba, bva ndati, "A, kana ina ndiwade chichi." Saka indakazongoona ita se vakunditeera ndichienda kuchechi. Pavakasvika vachibva vandi, "A, ndakufarira." Ini ndichibva ndavabvuma. Ndavabvuma kudaro, takango Asi wakambotanga wavaramba? Ndakaramba kune mwana wemukoma vavo. Ndiwo wandakaramba, asi iwo pavakasvika vachindiapproacha, ndikabva ndavabvuma. Ndavabvuma, hatina kufambidzana madays akawanda, bva ndaenda kunogara navo. Ndibva ndatizira, bva ndaenda kunogara navo. Saka ndichigara navo, ivo vakangonditsanangurirawo kuti, "A, inini handizive vakadzi, ndakaita vakadzi vachienda 10, asi vanenge vachingotaura zvakasiyana, asi inini zvinhu zvacho zvandizviiti." Ndikati, "Ho, alright." Ah, taakugara, taakugara, ininiwo ndopandakasanganawo nazvo. Tange sevari kurota vachibva vakandipotsa nechibhakera. Ah. Manheru ndichibva ndatovazunguza kuti muri kuita sei. Vachibva vatanga kuseka, vachibva vati, ah, hapana chi zvandiri kuita. Ndikati, ho. Vakaseka, havana kuvhunduka? Vakavhunduka vachiseka. Zvikanzi hapana zvandiri kuita. Ndikati, ah, mandipotsa nechibhakera, kuma muchida kundiroverei? Zvikanzi, ah, pane munhu wana achiita sei, wana ndichirwisana naye. Rimwe zuva bva zvaitika futi sekudaro, ndobva wandiruma. Ah. Baba wakaita zvekundiruma. Ndikati, ah, ko mukundirumireiko? Ndikati, o nandiri kuhopewo, iwo ari kuhope. Bva ndaita kuscreama. Ndikati, mandiruma, mukundirumirei? Bva ndatanga kuchema. Bva vavhunduka, bva vaseka futi. Saka ndobva ndatotanga kutopopota kuti imi mune mutoita zvenyu zvemaune. Muchisekei. Mukutoseka muchindiruma paipai, makandipotsa nechibhakera, moseka, mukusekei? Muchandikuwadza. Chichida kutombopopotedzana, bva tatomboita kunge tagumburisana. Bva tatanga kugara tese. Ah, inini bva ndazongotiwo, ah, rege ndinoudza hama dzangu kuti ndochi zviri zviri kuitika. Kuitika. Bva ndaudza hama dzangu, hama dzangu bva watombotaura nawo kuti, ah, ko imimi chii? Chii chinge chichiitika? Yobva vati, ah, hapana chandenge ndichiita ini, handitombozvizive, vanenge vachindinyepera. Ndikati, ah, ini ndingakunyeperei? Ndatokurakidzai vanga ramandiruma, moti ndokunyeperai? Zvikanzi, ah, ini handina zvandinchiita. Vakabvunzwa nasisi vangu, bva vazviita futi, bva wandimara. Ndibva ndopandakazomborongedza ndikaenda kumba kwedu. Yo. Ndaenda kumba kwedu, sisi wangu bva vati, ah, imimi ichi pamwe kunenge kuri kushandiswa. Chimbofambai fambai, pane kuparadza imba yekuti warumwa waita semunhu ari kuhope, pamwe pane zvinenge zvichiitika nasisi wangu. Saka ndipo patakamboti fambei fambeiwo mumaprofita. Saka takafambawo mumaprofita imomo. Saka kwainzi chii kwamaifamba? Ini pandakafamba ndakanzi Maifamba mega here kana maienda? Ndaienda navo kumaprofita. Ndakatanga ndafonera sisi vavo. Ivavo vanonzi maimbai. Ndavafonera, bva wanditi, ah, maiguru, ndiri busy, handisi kukwanisa kusvika ikoko, asi ndichauya. Havana kuuya. Ndokufamba kwatakatoita tiri two, ndo takaenda kuwadzidzi. Tasvika kuwadzidzi. Musatauri mazita Alright. ekwamakaenda, emachechi musataura. Bva taenda, tasvika, zvikanzi, ah, vakangotanga kutotisimudza kuti profita. Zvikanzi, ah, mai, ndaona chi imba yenyu musina kugara. Imba iyoyo ine kurwiswa kwaikuitwa. Ndikati, ah, ini ndikurwiri baba avo vanenge vachirota, asi kana kuri kurwisa, ndinatsonditsanangurirai kuti kurwisa kwacho kwakumborwiswa ndiani, akurwisa vacho. Zvikanzi nditete vavo, hanzvadzi yani yababa vavo. Yowe. Ndikati, ho. Zvikanzi, ah, iwo ndobva wabvunzwa unzi, ah, ko imi hamuna here kwatete venyu? Zvikanzi, ah, ini ndakaenda nekuti naasingazivi hama dzangu. Pandakazoziva, ndakatanga kuziva iwo, ndokuenda kwandakaita. Saka Alright. iwa Ndizvo here, bamni? Ichokwadi, ndakazotodzi pandakaenda kuHatcliffe Musazotaure nzvimbo nevanhu e. Alright, pandaigara kwandaigara ikokoko, saka ndakanhingirikinza, ndakanoona mwana wehanzvadzi yaamai. Ndiye akazotonditi, iwe, kugara kwese kwawaita uku, hama dzako unodziziva here? Ndikati, a, inini hama dzangu handiite sei, handisi handisi kudziziva. Kutombodziziva. Zvikanzi, kwandinogara uku kako kunani, kune hanzvadzi yababa wako. Kuti hanzvadzi yababa wangu? Saka ndopamakazoenda? Ndopandakazoenda. Saka muri kuti munhu wamakaona ndiye munhu wamuri kuona muhope? Aiwa. Mudiki? Ah, wandiri kuona, nekuti hanzvadzi yababa yatokura zvekutokura chaiko, nekuti wanga watori wakuru kuna baba wangu wacho. Saka pandakanosvikawo ikoko uko, sekutaura kuri kuita Hapana zvakaitwa here, kana zvimaceremony kana zvimaritual? Ah, zvakaitwa ipapapo ndisingazozive zvangu inini. Ndakangoti pandakanorara imomo kumba kwavo ikoko, ndakatoita zvekuvhunduka futi, nekuda kuti ndanga ndakarota futi ndichitambidzwa kapu yeku ndichinwiswa, asi zvandainwiswa handina kuziva kuti changa chiri chii. Sure. Ndikatoita zvekutovhunduka zvakare. Saka kubva ipapo ungoti pamwe zvakata nguva iyoyo ndo paunga watora vamwe vakadzi vese ava here, kana kuti usati wane vakadzi? Pandakazotanga kuziva tete avo, ndandatotora vakadzi vese avo. Asi izvo zvakatanga kausati waziva tete? Zvemadzimai kaizvo? Ndandisati ndaziva Kuti uri tete. Mudiki, hapana zvawakaitwa? Aa, ndisingazoziviwo zvangu kumusha kwandakakurira, nenokuti hazvina kunge zvakagumirawo ipapo pandanga ndiri kumusha ikoko. Kumusha ikoko kwaingoitikawo zvakawanda wanda, noona kuti ndaiti kana ndikaenda kuchikoro chaiko chaiko ndasingatombokwanisa kana kudzidza. Hinda. Ndaingoti 2 minutes ndatoita dzungu, nguva diki diki ndatotakurwa, ndadzokera kumba. Ndaigona kudzidza kuchikoro one week, ndopedza 2 weeks ndiri kumba. Uri kumba. Eh. Alright, okay. Saka mai, maane makore mangani muna baba? Ine 5 years. 5 years. Saka pa5 years muri kungorara muchirwa usiku? Eh, asi hazviitike. Zvinoitika kuti zvakamboitika, zvombomira, mombogara, zvoitika futi. Ndomaitikira zvinenge zvichiita. Okay, mane vana vangani mese? Tine one. O, mune one. Alright, okay. Saka baba, muda kubatsirwa nei? Ya, zvandiri kuda kubatsirwa nazvo ka ndezvekuti kubva pakatanga maproblems acho iyayo ka, I think i20 2023, ndakarota zvakare. Asi pandakarota, ndakarota ndichirumwa nenyoka. Pandakarota ndichirumwa nenyoka, ndakabva ndatomuka mangwana gumbo ratozvimba. Iko zvina nhasi rakatanga kubuda maronda. Toda kutobvunza kuti macrutches apa, uri kutofamba nemacrutches? Eh. Hindava? Ningirikene, ndo ronda racho iroro rekuti pandakangovaudza kuti, ah, ndarota ndichirumwa nenyoka. Chirumwa. Saka makuseni acho gumbo rakabva ratanga kurwadza, asi ndaifamba, bva rabudisa chinenge like mota pasaidi. Ndikapedza inenge one week, rechi2 vha ranoputika. Ndichiti, ah, ndofunga kuti uri zvawabuda kudai, so zvanaka. Gumbo ndo parakabva ratotanga kutoramba kutsika, zvakutoramba kutsika zvamuchose. Makamboenda kwana chiremba? Ndakaenda kwana chiremba. Madoctors vari kuti chii? Saka pandakaenda, ndakaenda kuchimwe chipatara chiri muno muHarare. Ndakanoatsanangurira nekuti problem yacho yakabva yanobata nemusana. Pazvakangoitika gumbo iroro zvakabva zvanobata nemusana. Nemusana. Eh. Saka pandakaenda ku pandakanzi takukutora, nekuti wakanditorawo for free x-ray, wakabva wanditora muviri wese. Zvikanzi gumbo renyu tiri kuona rinenge riri kuda kuita kakudyika pamabhonzo, asi hapana problem yakanyanya. Problem yakanyanya iri paspinal. Yo. Mabhonzo enyu akatopesana. Saka ini ndaitongoti, ah, ko chii? Nekuti pakatosimuka pamusana pacho. Yo. Eh. Yo. Pakatosimuka. Harisi basa renyu ranti mati muri builder, hamaisimudza zvinhu zvinorema? Hapana Ah, pamakawa ndanga ipapo pazvakatanga pandakarota zvegumbo iri kaizvi, ndanga ndisisaite zvebuilding hangu ipapo. Kana musana pawatanga kurwadza, mamusisiri Ah, ah. builder? Ningire pakangotanga ningirike negumbo iri, pandakangoti ndarumwa ipapo, ndozva zvauya negumbo racho rese rakabva ranouya, bva zvabada kumusana. Yo. Pandakanototariswa x-ray, vakutonditi hanzi bhonzo repamusana iroro kusimuka kwarakaita ndo ruri kudyika. Saka kune chimwe chipatara changa ndakanzi ndigozoenda, ndonoongororwa kunzi bhonzo iroro chingava dambudziko rei riri kukonzesa kuti riite sei? Ridyike. Ridyike. Saka handina kukwanisa kuzozviitwa nekuda kwekuti pfuma yacho yekuti ndiite, haa, macharges acho anga akakurisa. Alright. Okay, so vanoda kukubatsira vangakubatsira papi? Ye, hanti mataura kuti muda rubatsiro? Ya, ichokwadi. Help yamuri kuda ndeyei, uye vanokubatsirai vanokubatai papi? Ndanga ndichida munhu anondibetsera kuti problem yangu iyi yandiri kutaura yekurota iyi dai yakwanisa kupera, nekutiwo kana kuti dai ndikawanawo Pane ndaona mamessages paWhatsApp, vanhu vachiti hanzi hauna ku hanzi pane mushonga unonzi mudiwa diwa. Hanzi unonzi mudiwa diwa. Hapana midzi here yamakabata, baba? Ah, ah, zvemidzi handambobvira ndakabata midzi. Alright, okay. Chokwadi. Ehe, saka vanoita sevanoda kubatsira? Right, vanenge vachida kundibetsera vanondibata pa0780 848 909. Okay, 0780 848 909. Ndopavanokubata? Ndopavanondibata. Handitika. Saka dambudziko iroro rokuti ukarota woona munhu, munhu iye haakurambi, hazvina basa kuti zvakamira sei? Ayo, izvo ndo zvandiri kurevera kuti dai dambudziko iroro rakwanisa kunge richipera, dai ndatowana mubetsera anondibatsirawo, nekuti ndikwanisewo kufambawo. Zvandiri izvi zvachona zvakatooma. Handina kana ikozvo kubva 2023 up to now, hapana kana kufamba kwandiri kuita, ndingoswera ndakagara pamba. Okay, saka mai, muri kurarama nei kumboko? Ongoita zvemaricho, anenge angofungawo kundidaidzawo kuti ndingomuitirawo basa. O, imi ndimuri kutoita zvemaricho? Alright, okay. Baba naamai, hanzi baba naamai ani? Martin. Martin, right. Tinovimba kuti muchawana vanokubatsirai, handiti ka? Aiwa, totenda. Ya, because nyaya yamuri kutaura nezera renyu, 35 years, mapa 11th marriage, that's not normal. Hazvisi normal ba, hakuna zvinhu zvakambodaro, handiti ka? Hai, chokwadi. Alright, okay. Anyway, maita henyu nekuya kwamaita muchirongwa. Aiwa, handotenda hangu. Handiti ka? Alright, okay. So ndo nyaya yatange tiinayo panguva ino yatinoti isusu zvinoyera, zvinoshamisa, zvinotyisa, zvinoda kufumurwa. Chiregai tichinzwa ka kubva kuna Prophet Elijah. Tisati tataura navo, tati vari kuMarondera vangadawo mastand, vari kuMarondera vangadawo mastand, chigarai makabata pekunyora. Hanzi veDestiny of Africa Network.